One name has all power. One name with authority. The name of Jesus. Hallelujah. Zita rimwe, zita ra Jesu, kuti Kristu vakuenda Kristu vakuenda kune vari panhare, vari pamwe chete naBenihini. Kunongori nezita rimwe chete rine masimba ose, zita rinotonga zvose. Zita iri izita raJesu. Vakushumira kuvanhu vari pamhepo, vari kuIndia, aindokuporesa uri ikoko. You are free, and all your troubles are gone from you. It's done. It's done, Antoinette. It's done. Watopora ari ikoko kuIndia kwaari, ndokuporeswa kwavanoitwa ikoko. USA left breast cancer. I command the cancer to die in the name of Jesus. Hallelujah. It's dead. It's done. And you're free. Amen. You're free. William, Australia. Alzheimer's disease, spasms and stroke. In the name of Jesus, be loose from your infirmity. Be loose from the crown of your head to the soles of your feet. It's done. It's done. It's done. Uchapupu watanzwa nasi, uchapupu hwevanu vakaporeswa vari kudzimba dzavo saizvozvi. In the name of Jesus, you are healed. Rabbi, you are healed. It's done. It's done. You can get rid of the brace. You're free. It's done. Ndachingotaurirwa ipapa kunzi wapora, zvinenge zvatonaka. It's time to be healed. Yanguva yokuporeswa, yanguva yokupora. Stara, India. Tendon injury and goiter. I command the Yari goiter kuIndia to die. zvekare, ari kupora ari ikoko. Healing for your tendons in Jesus' name. It's done. Marunda ake ari kuporeswa. It's done. Chen, Tatiana, Denmark. Hallelujah. You're ready? Oh, hallelujah. It's done in Jesus' name. You are healed. It's done. You got it. You got it. It's done. Janet, Canada. Diabetes. Yari Canada. Janet, you ready? Janet seems to be sleeping. Oh, she woke up. Well, it's your moment to be healed, Janet. It's your moment. Wanga ambovata asi wamuka nguva dzinosiyana. And Pastor Ben is saying the words for your healing right now. Well, the anointing is all over her. God is healing that precious woman. Yes. Hallelujah. I'd like to pray for some wonderful people. If we can have more there, I'd love to pray for Janet, them. Yeah. You're healed of your diabetes. It's all gone. It's all gone. Dzibeni vanoda kunyengeterera vamwe vanhu. You want to pray for these ones in mass? Yes, I would. That precious lady right there, the one on the left. A comic? Yeah.
McCormick. Yes. Number one. Yeah. Can we have here McCormick on the big screen? Yeah. She's a number one. Good. Lord, in Jesus' name, Kuzibeni we wakunyengeterera rebuke this muno. arthritis Hallelujah. in your holy name. Oh, precious Savior, Jesus, Son of God, lay your hand on her, Lord. McCormick, be healed now. Oh, Be healed now. Yes. In Jesus' mighty name. Let the anointing of God go through your body, Yes. from the top of your head to the soles of your feet. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Watopora. Shokora It's tauro. wonderful what God is doing here, Pastor Chris. Absolutely wonderful. Oh, shagimaroti galestro I'd like to morigan. pray for that sweet lady there. Lak all right, we can pray turika for her. telestro kamajiga bronga. Glaucoma. Beulah, Beulah. South Africa. You will be healed of that glaucoma. In the glorious, matchless, mighty name of Jesus now. Hallelujah. We, the church, rebuke it. Yes. Be made whole right Oh, now. hallelujah. You will not Apora. lose your vision. In Jesus' name, perfect healing for your vision. Oh, Shakira Dorigara. God's people said amen. Apore swami swake. I'm Agalo gonna pray for this Tara. lady right there. Number 163, Esther. Please. 163, Esther. Esther. Put Esther on the large screen. Oh, Number God, 163. Grant. God is there. Dear Esther from Germany. Oh, you are Germany. HIV infection. Yeah. Kunyengetero Father, bana Zbeni. we rebuke that Kalara. in Jesus' name. Ah. Pastor Chris and I and the church rebuke it. We command it to go. Yes. Jesus of Nazareth is right there where you are, Oh. Esther. Esta Same Lord wapora. that healed the people here today, Esta there with you in wapore swa. Germany, healing Esta you. wapore swa. Lord. Receive Ah, Rabala. your healing now. There it is. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name. It's all over her. Thank you, Lord. 182. Can we pray for the 182. gentleman? Via wealth too. And then afterwards, 182. Mahmoud, 476. Okay. I'll pray for him too. Okay. Number 182. Arikuporeswa 182. wakawanda. Via wealth too. South Africa. Renal failure. Hypertension. Lord, in Arikuto. Jesus' name, let your power go through this young man. Tase vachasvika churu vanhu vari nare ipapapo. Use him, put him in the ministry. Thank you, Lord. We rebuke this problem in his body in the name of Jesus. It's done. Hallelujah. Let your Hallelujah. power touch him. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Lord. Oh, 476, yes. Mahmoud from Mahmoud. Iran. Iran. Muscular Are you dystrophy. in Iran right now? If you are, just wave at us. You're in Iran right now? Yeah, you are. Lord, touch Mahmoud. And we rebuke that muscular dystrophy Oh, in the name of Jesus. hallelujah. Will you Zvirwere all zviri stretch your kutiza. hands towards him, please, everyone? And we pray for Vese Iran. ari kunzi vatandaudze maoko avo Pray for your kune uyo ari nation. kuiran. Iran tichinyengeterera The Iran Lord pamwe will chete. liberate Iran. She vari Bring kuzosungunura freedom Iran. to the Tiunza people of Iran. sunguko kuvanhu Not only veIran. that God will heal you of Mwari ari muscular kuporesa dystrophy, ye ari but kuIran he'll heal your nation. nokuporesa nyika He'll yeIran. heal your nation. Oh, In radigon the mighty name of Jesus, we pray that more and more Male and progadrak more dinost marigani. by their thousands and hundreds of thousands will come
to know Jesus as Savior vacha inside Iran. tendeukira kuna Jesu vanhu vari kuIran Be healed now. vatendeukira kuna Jesu vakawanda. Be healed now. Just lift your hands to heaven, Mahmoud, and receive Hallelujah. God's healing touch. Mali patura malakas dreke mojiga branca otaki marondi galestraki magaria delostraka brujeta. The great physician is here. Hallelujah. 632. Antonia 632. Wow. Put 632 on the big screen. Antonia, United Kingdom. Oh, Deafness. hallelujah. I command the deafness to go. In the name of Jesus, that devil goes. It leaves you. You're free. It's done. Can Natalia, Uzbekistan. You're Uzbekistan. Arikupora ReKuporesa. I bring you healing. Arikuporeswa ReKuporesa. Alopecia, heart disease, urinary incontinence. You are healed of all your infirmities. You are healed. Yes, you are healed. You're Aporeswa. free. It's done. Zvirwere zvake zvose. It's done. After we pray for this lady, All right, we're going to pray for Lisa, 29 after 7:30. Lilibet, United Arab Emirates, colon cancer, stage 4. Hallelujah. Just a second. Rapo de los Trish Marigani. Lilibet, you're in stage 4, colon cancer. Put one hand on your chest. Yeah, that devil leaves you now. Yani maronda matumbu ake. Leaves you now. From the crown of Mweya your head to uchina the sole wadzingwa of your kubva maari. feet. I command the cancer to die. Leave now. You are healed. You are healed. You're free. It's done unto you. Hallelujah. It's done unto you. The great physician Wapora. is here. Yes. this precious lady is God. Oh, hallelujah. Kalis Drakia Bronchiteri Casa. And then I want to pray for 197, mercy. 197. Lord, we pray that you'll touch this family. Thank you, Lord. Give this Wow, mother a muri miracle for a baby. ReKuporesa. Thank you, Lord. In the name of Jesus, let Elisa ReKuporesa. see a miracle Yes. Yes. in Yes. the body and life of that child. Thank you, Lord. In the glorious name of Jesus, we pray now. Yes. Yes. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Lord. Let's pray for Mercy. Mercy's here. There she is. Yes. Mercy. Blurry vision, uterine fibroids, hypertension. She's ready to receive, Pastor Chris. Yes. You want to pray for her? Mercy in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Receive your healing Oh, now. hallelujah. That devil leaves. It Hallelujah. leaves you now. Hallelujah. Your eyes, Mweya itsvina iri kudzingwa and the kubva mavari. fibroids are dead. In Iri your healed of your kudzingwa kubva mavari. hypertension and the hyperpigmentation, in the name of Jesus, it's done. Zvirwere It's done. zvamarudzi It's namarudzi done. Glory iri be to God. kudzingwa kubva That mavari. anointing is on her. Rita, 42. Number 42. Number 42, Rita. Rita, I see the anointing on her. number 42. On the big screen, Rita. Yeah. And then, Here she is. Lord God, touch Rita now. In the name of Jesus. Hallelujah. The anointing already has been working on you, dear. So just receive it. Okay? Oh, hallelujah. Rita, place your hand on your body, darling. Place your hand on your body. We rebuke that problem. Oh, Let that Balasilo growth go Grant, in La Prato Jesus' Gaze name. Donia. Amen. Let your power flow through her, Lord God. In the name of Jesus, we give you all the Celeste praise. Makida Branga, Celeste We give you all Makida. the praise. We give Hallelujah. you all the praise. Hallelujah. Hallelujah.
497, Revlin. 497, Revlin. It's your moment. From Malaysia. Yari ku Malaysia, ndiye kushimirwa iko zvino. Okay, Revlin. Lift your Beni hands to heaven him, and receive from the Lord, my Hamudoma. brother. Lord, heal him today. That cataract goes in Jesus' name. Heal him of cataract in the name of Jesus. Let your power flow through him now, Lord. Oh, You're sensing hallelujah. it on you already, my dear brother. You're sensing the anointing on you. That's the power of God. Thank Hallelujah. you, Lord, for your mercy. Glory be to God. Kama Thank sote you, Lord, for your magaria. mercy. This Trapos lady lat there, marikuta. 160. Bonita, 160. bonita, Bonita. bonita. 160. You can see faith in their hearts and their Push eyes. Bonita on the large screen, yeah? Nzi vanhu vari panhare ava vari kutaridza kuvimba naMwari zvikuru. In Jesus' name, Lord, heal her. Thank you, Lord. That eye disease goes in Jesus' name. Yes. Let your power flow Spirit through is her. out. Let her Devil of receive infirmity leaves. in Jesus' mighty name. Yes. Thank you, And Lord. can I pray for Tabitha? Tabitha 172. Tabitha 172. 172. Vari vanyengeterera Tabitha Wow. Tabitha Lord, from let your Poland. power Thank you, flow Lord. through her. vari kuPoland. In Jesus' name. Oh, thank you, Lord. There it is on you, Tabitha. Receive it, darling. Yes. In Jesus' name. Heal her totally, Lord. Let your power flow through her. No longer blurred vision, no longer problems with her breathing Oh, or anything hallelujah. else. In Jesus' Iyi holy name. nzvimbo yokuporeswa Glory, the kwavanhu. praise, the honor. Rose dzinoporesa Hallelujah. riri kushanda Thank you, Lord. Thank you, kwauri Lord. koko. See how the Lord has touched mercy. Unogona Look at her there. kutoporeswa uri koko, uri kutoporeswa uri koko. Simba racho riri kutongofamba. God has really blessed her. Nabasa kuti kwanzi kudii kana kuti We kwaitwei. already prayed for Inguva 396, yokupora. I believe, right? Yeah. Inguva yokupora. She's from China, I think. Yeah. Condal, 390. 390. Oh, Baliselo Granta, Strala Bushida, Gazilia Straka Borendo. Mocareto Maziga Dronsia, Mocareto Condal Magiza. 390 on the screen. Yes. There we go. India. Lord, let your power Hallelujah. touch him. Oh, hallelujah. Receive your healing, Condal, right Oh, now. Shakita Mora Gas Greco Branca. Healing power of God will flow Shakita through you Mora today. Gas As Bronca Pastor Chris and I come into agreement for you, receive it Hallelujah. in Jesus' mighty name. Raka Digazoli Strama Shege Bronca. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Lapri Dogi Masilia Straka Bosheta Yes. Grant. Precious. Oh, The Lord Mara really wants to touch La 166. Straka Mokia Drakia. 166. Okay, it just went 166. off the screen, but 166. Number 1. Hallelujah. That's her right there. Oh, Chronic hallelujah. kidney disease. Dear God. Ane chirwere Mirasol, checho Philippines. ari It's your kuPhilippines. moment. Oh, thank you, Lord. Wakuporeswa ari kwari koko. You will walk again. You will Hallelujah. see again. Ari kuimba The kuti dead kuzopora. will live Chaona again. meso ako ari kuvhurika. In the name Hallelujah. of Jesus, Mirasol, you are here. You are free. That devil is gone from you. You are healed. It's done. It's done. It's done. You're Oh, free. Kalastra. Glory be to God. Yes. Oh, The Mari sweetest people Sebo in the Dia world Stramali Dromi are Shali in the Brand. Philippines. Oh, Some of the Barika sweetest people in Dori the world Grand Sial are in the Strakia Barika Dori Bakansia Barika God bless Dori. that. La Strakia Barika Gabayo, Dori, 3, Bari Strakia 2, Barika 9. Dori, Galestro Barika Dori, Mari Strakia Barika Dori. Put Gabayo on the screen. 329. You will see again. Hallelujah.
The dead will live again. Hallelujah. 329, please. Hallelujah. Pana kudaidzirwa hapo 329. Nguva yake yokuporeswa. Wadomwa na mweya mutsvene. Nguva yake yokupora. You will walk again. You will see again. Panzi uchaona zvekare, uchafamba zvekare. Vakafa vachararama zvekare. Well, Kavayo, you are here. It's done. It's done. Can we pray for 190? Yasin, 190. 190. Oh, my Marcelo Dracchia, Bacons, and Stradi, Bori, Daddy, 190. Yasin is getting healed now. You're Type 1 on again. diabetes Wow. from Iran. Yana chirwere cheshuga ari kuIran ari kutopora Well, I vakawanda bring you healing vari kupora vari kuIran. in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Oh, It's done. You're free. You're free from the diabetes. Marcelo It's Dracchia, done. Bacosa, It's Digara, done. Lipra It's done. Kadagizo, Glory be to God. Ayakata Masokota Mashigedoria. It's done. You see that hunger and love for Oh, the Makia Lord, the people Dracchia, of Iran, Bacosa, the Philippines, Dracchia, all throughout the Balos, world, really. Kinakana. That precious lady. Malete 166, toko marakari Drake Philippines, Dilia look, Straki look at Braki her. Deropa Dilia Sari Like Konda that. Caroline, Ponta Kamara Kadi 527. Lesto Kiria Yodi Caroline akushumirwa kwari. 127. Caroline, Hallelujah. live again. You'll be made whole. Oh Masaparakaya You will Kala walk Bosonta again. Kapala Straka Bogizia Straka Molestro Mishala Brand Caroline, Mintromia Dilapia Straki Bozia Kajia Franca I bring you Tirupis. healing now. Hallelujah. From Caroline anxiety, ari asthma, kuporeswa. depression, PTSD, chronic migraines. Vapaku Thou devil of darkness, you come zarirwa. out of Caroline's body. Get out of her body. Get out of her home. Return to her no more. Caroline, you are free in the name of Jesus Christ. You are healed. You're free. It's done. Hallelujah. 185. You can't see the number is actually hidden. 185. 185. Number 185. Yeah, that's them. Well, here they are. Hackney, Netherlands. A whole family from Hallelujah. Holland. Astigmatism, asthma, bronchitis, Im- ear infection. Dear Lord. Muri yese Lord, bring healing to the family. iri ku In the Netherlands. name of Jesus, we pray. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Let your power flow in that home. Thank you, Lord. Bless the children with health Thank you, Lord. and a long life. Muri yose iri kunyengetererwa vana vabereki zvose. The child right there next to you, I guess that's the mother. The one with the young lady that is taller than the other two. God's hand is on her. Thank you, Lord. The Lord's hand is on Oh, the glory one be to right God. right behind her there. Yeah, Thank with you, the Lord. blondish hair, curly there. Thank you, Yeah, Lord. that's Glory be the to one. God. Glory The be Lord's to going to God. use that precious heart. Oh, hallelujah. Pane Jesus, adomwa one pa at a time, Lord. Bless each one of them. vanhu vari Glory and apo. praise. Yes. Vanzi Mwari Wonderful vachakushandisa. Lord, we serve, precious saints. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Precious Thank you, Jesus, Lord. precious Savior. Oh, Rabakasa Talamandeges. Wherever you are in this great world today, wherever you are, Kwose kwauri, ino ndo nguva yako. Ino ndo nguva yako zvino. Tiri kuporesa uri kwauri ikoko. Uri kuporeswa uri ikoko kwauri. Oh, Marcelo Dracchia Bacosia. Imbonzwa nziyo. Hazvina basa kuti waane nguva yakadii uchirwara. Hazvina basa kuti uri kupi. Tichirumbidza Mwari tichinamata saizvozvi.
chigadzirira kupora. Haleluya. Ishe vane simba, simba ravo riri kushanda chose panzvimbo ino. Ivo vari pano, Yesu chaporeswa muzita ravo. Mweya vamwe chete vakamutsa muponesi vari pano kuti vakuporese. Ivo vari pano izvozvi, zita ravo riri kuzoporeswa. Mweya vamwe chete vavo vakamutsa muponesi vari pano kuti vakuporese. Poresi vari pano, vauya nesimba ravo rose nenyasha dzavo. Haleluya. Kalabosha. Ino ndiyo nguva yako. Hausi kuzobva uchiri kurwara nokuti uri kuzoporeswa panzvimbo ino. Poresi vari pano, zita ravo riri kuzoporeswa. Kungovimba nerudo rwavo, mweya wavo vachakuporesa kugwinya zvekare. Haleluya. Kalima sote malistrama, kalima sote malistrama. Haleluya. Vari pano iko zvino, zita ravo chaporeswa. Mweya vamwe chete vavakamutsa muponesi vari pano kuti vakuporese. Poresi vari pano, vauya nesimba ravo rose nenyasha dzavo dzose. Ino ndiyo nguva yako. Hausi kuzobva pano uchiri kurwara, nokuti kubva pano waporeswa. Muporesi vomene vari pano, zita ravo chaporeswa. Ngovimba nerudo rwavo, mweya wako vachakuporesa zvekare, kugogwinya zvekare. Ngovimba nerudo rwavo, mweya wavo vachakuporesa. Ngovimba nerudo rwavo, mweya wavo vachazokuporesa. Hallelujah. Oh, Marcelo, Put your hand where that pain has been. Isa ruoko rwako panga pachirwadza ipapo. Isa ruoko rwako ipapo. Hazvina basa. Hazvina basa kuti wanga uchirwadziwa zvakadini. Kwesa ruoko rwako ipapo. Kana ari mwana wako, mubate neruoko rwako. Kana ari meso ako, bata meso iwayo neruoko rwako. Kana ari munhu mumwe asiri kunzwa, isa zvigunwe zvako munzeve idzodzo, kana kuti kana dziri dzako isa.
iri nzeve yako isa chimwe chako imomo, wogadzirira. Gadzirira. Oh, hallelujah. Libada gora talisala. Simba raMwari rinoporesa rikuerera nenyika dzose dzepasi rino muchinguva chidoko doko, muchinguva chidoko doko, muchinguva chidoko doko. Muna pane zvinoitika patinotandaudza maoko edu. Mwari vakaudza Mozisi vakati, tambanudza ruoko rwako pamusoro pegungwa ugoritsemura napakati. Patinotandaudza maoko edu kwauri, simba raMwari richauya kwauri. Hazvina basa kuti uri kupi, hazvina basa kuti uri kupi. Nguva vamwe vanenge vari mundege vachipinda Vhuserere, vamwe vari mujere. Kudai uri mujere, hazvina basa. Ino ndiyo nguva yauri kuporeswa naMweya Mutsvene. Ndivo vari kuitira chinhu ichi. Kudzibheni vabva kure, kubva kuAmerica vachiuinga nguva ino. Ndo zuva rako rino. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ishe vanoshamisa, Mwari vedenga, imi Mwari ane masimba ose, Jesu anoshamisa, ini naMfudzi Chris tiri kutandaudza maoko edu tichivimba naMwari kuvanhu vose, vanhu venyu pasi rose. Takamira pamwe nesangano renyu navatsvene venyu vari pano, tiri kubvumirana tiporesai vanhu venyu. Simba renyu rinoporesa, iroro simba guru rakamutsa Jesu kubva kuvakafa, ngari iyerere nemiviri yavo yose richivaporesa, richivaporesa. Poresai upenyu hwavo, poresai dzimba dzavo nemhuri dzavo muzita raJesu. Ishe, tinorangarira magwaro anotaura haleluya. Simba renyu ranga riripo kuporesa vanhu muGarirea, zvino iko zvino pano simba renyu riri pano. Simba renyu rinoshamisa rokuporesa riri pano. Poresai vanhu venyu. Kudana kuzita renyu, ndimi muri pedo chose, tikakudanai munonzwa. Zita renyu rikaita semafuta adururwa, notaura zita rokuti Jesu. Vachidana zita renyu Jesu, iko zvino vachitaura zita renyu vaporesei. Vachitaura zita renyu kuti Jesu vaporesei. Vachidana zita renyu vaporesei. Muzita renyu mune simba, mune vanhu vanoporeswa nezita renyu, vanowana upenyu muzita renyu, vanosungunurwa muzita renyu.
Poresai vanhu venyu panodana zita renyu. Oh, hallelujah. Kamalabaya takamaya. Oh, Shalima Gora Grass. Oh, Takimagoda Mazilia Kata Marigonda. La Crezo Drakia Balo Prizali Grands. Simudza maoko ako kudenga uchidana zita ravo. Vanhu vari kuporeswa kwose kwose. Danidzira kuti Jesu, Jesu, Jesu. Oh, Bala Saligora Drakia Malikron Talistraki Baledro Morigansia. Labro Cadilia Straka Labro. Oh, Shagimantromia, Gilastia Shagimantromia. Macopia Shagimantromia, Balostia Shagimantromia. Raki Domila Gracia Dilo Pritalistrama Gegronsiam. Lapro Gedronsia Listracam. Lebro Catramia Gazilia Strama Gegonsia Listrakia Bagoriam. Lebro Catramia Dilopri Strami Gilia Branca Diconsia Trami Gilia Branca. Makosia Trami Zilia Bra. Oh, Shakira Bonsia Mruese Gadanizire. Hallelujah. Mali Branco Tecosa Malistrakia Bagoria Dilapri Straki Male Bronchiam. Zecote Magia Grancia Zecote Malistracopia Zecote. Oh, Shalabangas Dromia. Hallelujah. Hallelujah. Takubata urikoko tishandisa simba rokuimba naMwari. Ndokubata kutaita simudza maoko ako dani zita raJesu zvekare kuti Jesu. Oh, Malistrak Yabalesdromia Shalibranga. Muzita raJesu. Tinorayira upofu kuti huende. Umatsi kuti hubve. Umumu kuti hubve. Urema kuti hubve. Ndinotaura kumweya mumwe nomumwe wourwere, mweya mumwe nomumwe wourwere, mweya yakaipa inoremadza vanhu. Muzita raJesu ndinokurayirai mubude kubva mumiviri yavo, budai mumeso avo, budai munzeve dzavo, buda mumapfupa avo, budai kubva mavari. Muzita ramambo Jesu. Ibuda mudzimba dzavo. Usadzoka kwavari zvekare. Maronda iwayo anoenda, anopera. Chibvuma kuti waporeswa. Kubva kumusoro wako kusvika kutsoka dzako, bvuma kuti waporeswa. Muzita raJesu. Bvuma kuti waporeswa. Mapfupa ako aporeswa. Bvuma kuti ropa rako raporeswa. Meso ako aporeswa. Muzita raJesu. Chibvuma kuti waporeswa. Bvuma kuti waporeswa. Wapora, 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 wapora. Zvaitika, wapora muzita raIshe Jesu. Wapora, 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 wapora. Hallelujah. Oh, balis dreme jigibala krancia. Wapora, wapora. Chifara wapora, chifara wapora. Rumbidza Mwari wapora, wapora. Oh, sala branco tecora balistraka dremora galistrakia bragora de cronsia listrakia bagonsia. Iko zvino kose kwauri chitenda Mwari saizvozvo. Chititumira uchapupu hwako. Titumire pakero dzauri kuona. Zvakakosha kuti tigone kunzwa uchapupu hwako tigorumbidza Mwari. Paunenge uchipupura kudaro, zvakawanda zvinozoitika muupenyu hwako. Titumire uchapupu hwako. Oh, radamala straka bolistraka bojilia straka bolestro morigande. Malistraka bogasia dilia strama shegonde. Radigonda mazilia straka brujeta. Barakata malabosa. Rakidalistraka brujeta bazilia. Hallelujah. Uchapupu hwatotanga kuuya. Malawi vanhu vatoporeswa. Bridget kwa Malawi.
ropa rake, wanga nechirwere muropa rake, which made her wanga unable akuita to walk pfari, and do things as a normal child. She also wanga stopped asagoni going to school. kurarama zvakanaka sevamwe vana. As Pastor Chris and Pastor Benny were praying for the sick today, she stood Chris napudzibheni and pavanga started vachietera vanhu running. wabva Now asumuka she akatanga can do kumhanya, things she wagona couldn't kuita do. zvinhu She zvanga is asingagoni healed. kuita, Glory to apora. God. From Malawi. Wonderful. Wabva ari kumalawi uyo. I have a testimony from Kenya. This is Lau Uyo ari Agro from kukenya. Kenya. Lau says for 2 months, I Kwai have been in kwemwedzi constant pain miviri due to rheumatic fever. wanga My joints and chest area were achingorwadziwa, painful, and it has caused recurring swellings in my body. But my kawanga story achingozvimba changed zvimba today. It says, muviri. glory to God. During the ministration, Pastor, Si the power of God was so washanduka. strong on my body that my whole body was trembling under the power of the Holy Spirit. Paanga Suddenly, I achishumirwa, realized wanga that the pain was gone, uchihuta and huta. I am now healed. Asi zvino marwadzo aenda wapora. Pastor, I've got also one from Malawi. Chifundu is Ava 44 years ari old. And he kumalawi had zvekare, challenges with his pora leg ari for ikoko. 3 years. He couldn't walk properly. Wanga achidetseka nemakumbo ake, asingagoni kufamba, And asingagoni as kukotama. you and Pastor Benny was praying Pa for the sick, all ngapa of a chinava sudden, tamfudzi his Benny leg namfudzi just came Chris. right. He say, I walk properly now. Wa- and I can bend wabva and run." apora gona kufamba nomazvo. This is Teresa from Malaysia. Uyo Teresa ndiTeresa suffered kumalaysia. unrelenting severe pains in Wanga her stomach achirwadziwa mudumbu for, make he said, for the past 2 zvakanyanyisa. weeks. It has been difficult to Kasvondo do a masvondo daily maviri chores asakwanisi and move around. kuita So today, zvaanofanira as I kupa was basa ake, translating the healing streams, live healing nhasi services with the man of God, Pastor Chris and achiturikira Pastor Benny, he said, while he was praying for Vhuserere the sick, iri. I suddenly felt that constant pain disappear. wabva Now abva I'm kuti free and marwadzo I'm healed. aya abva aenda This is wapora. from Zimbabwe. And it's from Uyo ndo Pastor kuZimbabwe. Millicent. She says, my 1-year-old was running a terrible temperature. Mwana and wake was nauseous and very ane weak. gore wanga For the past achipisa few muviri, days, he was too weak to eat and play. asina Today, simba, As the man asagoni of God, kudya. Pastor Chris and Pastor Benny, Asi were praying for the sick, Fudzi Chris my na baby Fudzi got Benny healed. The pavanga temperature suddenly became normal. vachishumira, The mwana uyu nausea ceased. wapora, He is now playing and haachapisi jumping. muriri, Glory to God. wakutamba wakuruka. Wonderful, wonderful, wonderful. I want you to do, He is the Christ. Ngaitirumbidze Mwari zvekare. Let's sing this song of praise to God. Atiimbe kambo kekurumbidza Mwari aka. Mwanakomana waMwari, ndimi anoyera ichokwadi, rudo rwenyu haruperi, ndimi chokwadi chaMwari chatakataridzwa. Shouldn't understand or perceive the glory that was to God, great King of glory. Ndiwo kubwinya kwanga kuchazouya. Pakweino kumuka kwakaudza vanhu vatsva, rudzi rutsva rwavanhu. The Prince of
vane masimba ose. Regai ngokudzidzisai shoko raMwari kwechinguva chishoma shoma. Pamusoro peushe hwokudenga hwamuponesi Jesu. Ushe hwokudenga. Ati takutaura pamusoro peushe hwokudenga hwamuponesi Jesu. Munzwise kuti hwakakosha nei? Wanga uchiziva here kuti imwe mhosva yakaurayirwa Jesu ndeyokuti vakanga vazviti ivo ndimambo. Vakati ndiri mambo. Pilato wakavabvunza vakati uri mambo here iwe? Jesu vakati. Jesu akabvuma vakati hongu ndiri mambo. Saka kana Jesu vakataura kuti ndimambo, izvozvo zvaireva kuti vanga vane nyika yavanotonga. Nyika iyi iri kupi? Sezvo vakataura kuti nyika yavanotonga haiwanikwi panyika pano, saka nyika yavo iyoyo iri kupi? Saka rangarira izvozvo. Ndichokutanga ndichokuti Jesu vakati vanga vari mambo, nokudaro vanga vane nyika yavanotonga. Vakati nyika yandinotonga haisi yepano panyika, kureva kuti nyika yavanotonga haizikamwi panyika pano. Jesu vane nyika yavanotonga isingazikamwi nenyika ino. Rangarirai mashoko iwayo. Saka havana kunzwisisa nyika inotongwa naJesu, havana kuiona. Saka izvo zvakatovashamisa. Chetatu chandoda kuti urangarire ndechokuti Jesu vanga vane basa ravakafambira panyika pano. Basa ravo ranga riri rokuita kuti ushe hwavo hubate panyika pano. Ndozvavakauya kuzoita. Vaida kuunza maropafadzo nepfuma yemunyika yavanotonga vachizviunza panyika pano. Ndosaka vakauya pano panyika. Nyika ino yanga iri nyika yemarwadzo, yerima, yokutambura. Nyika umo vanhu vakawanda vanga vachiparadzwa. Jesu vakabva vaunga inobva kumusoro kudenga. Vanga vauya kuti vazovigira vanhu zvakanaka zvinowanikwa munyika yavanotonga zeko mumasangano aJesu, unorinzwa kubva kuvanhu vatsvene vaJesu. Ko ruponeso zvinorevei? Zvinorevei kuponeswa? Mupfungwa dzedu tine mazwisisiro atinoita, asi vazhinji havasati vakambotsvaka
mushoko raMwari kuti vanzwisise kuti ruponeso runorevei. Ruponeso runorevei, kuponeswa zvinorevei. Kana ukaudzwa kuti ukagamuchira muponesi Jesu uchazoponeswa, kuponeswa kuita sei? Zvinorevei kuponeswa? Kuponeswa zvinorevei? Ruponeso zvinorevei? Tikandoda kuti ndikupose pose chinzwisa kuti ruponeso zvinorevei, magadzirira here? Ruponeso, kusungunura, kuponesa kusungunura, kukwanisa nokudzorera zvese zvake, kuita kuti munhu ave akakwana nokuchengetedza, kusungunura, kwanisira nokuchengetedza. Saka pose paunonzwa pamusoro poruponeso, paunoudzwa kunzi Jesu vakaunza ruponeso, zvinoreva kuti vakaunza rusungunuko, vakaunza kuti vakauya kuti vanhu vave vakakwana, uyezve vakauya kuzochengetedza vanhu nokuvadzivirira. Kwisisa ndo zvatinoparidza pamusoro poruponeso. Kana waponeswa unenge wasungunurwa kubva paiko, rega ndikuudze unenge wasunguza, uye unokwaniswa kuti wakakwana, vanozokudzivirira vachikuchengeta wakakwana, wakadaro wakasungurwa saizvozvo, vachida kuti pasa. Haleluya. Nzwisisa zvishoma zvinoteera zvandichakuudza pamusoro poruponeso. Toda kuverengera magwaro. Johani yemakumi maviri, ndichaverenga ndoda kuti uterere kumagwaro ayo. Rega unzwe zvakataurwa naJesu. Wanga ari mudzidzi waJesu. Kwai zvino Jesu wakaita zvimwe zviratidzo zvizhinji pamberi pavadzidzi vake zvisina kunyorwa mubhuku iyi, asi izvi zvakanyorwa kuti mutende kuti Jesu ndiye muponesi, mwanakomana waMwari, uye kuti muchitenda muve noupenyu muzita rake. Ndo rimwe remagwaro anoshamisa ari mushoko raMwari. Vari kutizivisa kuti sei akanyora magwaro ake, gwaro iri. Kwai izvi zvakanyorwa kuti mugogamuchira kuti Jesu ndiwo muponesi. Kuti muponeso zvinorevei? Kana wanga wachimbosipinda mavhuserere iwaya okuponesa, unozonzwisisa zvinhu zvandogara ndichitsanangura, zvandofarira zvekare kutsanangura. Zvakakosha kuti muzvinzwisise zvinotaurwa nebhaibheri. Jesu ndiwo muponesi. Kuti muponesi zvinorevei? Kana tichiti muponesi tinorevei? Ngainditange ndataura kune vakadzidza bhaibheri. Shoko rokuti muponesi ndo rinonzi pachiGiriki Christos, rirozve rinonzi pachiHebheru Mesiya. Asi rinorevei shoko iroro? Shoko rokuti muponesi iri rinoreva Mwari vanenge vauya vari munhu wenyama. Ndo zvinoreva muponesi.
muponesi zvinoreva Mwari vabuya vari munhu wenyama. Ndo zvekare vanonzi mwanakomana waMwari. Saka pose paunoona panonzi mwanakomana waMwari, patinoti Jesu ndiwo mwanakomana waMwari, hazvitisi kureva kuti Mwari vakazvara Jesu. Handizvo zvatinenge tichireva. Sezvatinoziva pano kuti vatapfuma vazvara tatenda. Aiwa, handi vakanga vasiri munhu zvake. Jesu vanga rutotaura chokwadi, ndiMwari vakanga vauya vari munhu wenyama. Ndo zvinoreva muponesi izvozvo. Sakwanzi izvi zvakanyorwa kuti mugamuchire kuti Jesu ndo muponesi, mwanakomana waMwari. Kureva kuti Jesu vanga vari Mwari vakauya vari munhu wenyama. Kwanzi uye kana mukamugamuchira muchava noupenyu muzita rake. Upenyu hupi hwaitaurwa? Upenyu hwevaMwari. Pawakazvarwa navabereki vako, wakazvarwa uchingori munhu wenyama. Asi Mwari muna muponesi Jesu vakatiunzira, vakatiita vanhu veropa revaMwari. Vakatiita vanhu veropa revaMwari. Ngatitarire chimwe chinhu. Ruka yekutanga kubva pandima kuti munzwisise pamusoro peruponeso, kusungunurwa kubva kuzvivi. Kusungunurwa kubva kuzvivi. Toverenga ndima 26. Mwari vakatanga kukumutsirai imi. Ari kutaura kuvaJudha. Mwari vakatanga kukumutsirai imi muranda wake, akamutuma kukuropafadzai, achidzora mumwe nomumwe wenyu pazvakaipa zvenyu. Kwai kuti mubviswe kubva kuzvivi zvenyu. Kubviswa kuzvivi chiropafadzo chaMwari, kuti agonungotiza zvivi zvako wega. Unoda kushingaira uchitamburira kuti utendeuka baba zvivi zvako. Asi Jesu vakauya kuzokuropafadza vachida kuti ugone kutendeuka baba zvivi zvako. Kwai Mwari vakatanga kukumutsirai imi muranda wake Jesu, akamutuma kukuropafadzai, achidzora mumwe nomumwe wenyu pazvakaipa zvenyu. Saka mukuponeswa unopiwa simba rokukurira zvivi. Simba. Upenyu hwavo hunobva hwashanduka. Kusungunurwa kubva kuzvivi, kusungunurwa kubva kune zvakaipa, kunouya noruponeso uku. Ndo kwaunowana. Rangarira izvozvo nguva yose. Aya magwaro akakosha anofanira kurangarira. Saka kukanganurwa kwezvivi chikuru chakakosha. Ndosaka vanhu vakawanda nokuti havanzwisisi kubviswa kwezvivi, vanorarama upenyu husingataridzi kuponeswa kwavakaitwa. Toenda kuna Ruka. Ruka ya 24. Toona mashoko mamwe okupedzisira aJesu, ndima 43. Kwai akati kwavari, ndizvo zvakanyorwa kuti muponesi achatambudzika agomuka kuvakafa nezuva retatu, kuti marudzi ose aparidzirwe nezita rake kutendeuka nokukanganwirwa zvivi, vachitanga paJerusarema. Ndo zvakataurwa naJesu izvi. Makambodzwa here vamwe vanhu vachitaura vachiti chiKristu, vachiti upenyu hwavatsvene hwakangogadzirirwa vaIsraeri. Zvakangogadzirirwa vaIsraeri chete. Kwanzi kwai asi tarira zvanotaura, kwanzi kutendeuka nokukangarwa kwezvivi kuparidzwe munyika dzose, kutangira paJerusarema. Saka zvakangotangira muJerusarema chete, asi zvasingafaniri kugumira muJerusarema, zvafanira kusvika kunyika dzose. Tofanira kusvitsa shoko ramuponesi Jesu kuvanhu
vose kunyika dzose zvakatangira mujerusarema, asi zvaisafanira kugumira mujerusarema imomo. Izvo zvakakosha, sazvikanganwa zvachose. Chechipiri chanoda kuti munzwisise ndechokuti muruponeso iwe unosungunurwa kubva mumasimba erima, unosungunurwa kubva pautongi hwerima, kubva pautongi hwamasimba erima, unosungunurwa kubva mumaoko emweya yetsvina, unosungunurwa kubva kumaoko ewakaipa, unosungunurwa kubva kumaoko ewakaipa. Tataura tikati ruponeso, kusungunurwa, kukwaniswa nokuchengetedzwa. Saka unosungunurwa kubva kuzvivi, chibviswa zvivi zvichibviswa pauri, uye vakakusungunura kubva mumaoko erima. Wasungunurwa kubva mumaoko erima, wabviswa kurima. Satani nemasimba erima havachina mvumo yokutonga upenyu hwako. Asi kana usingazvizivi izvozvo, unozorarama upenyu hwomunhu asina kuponeswa. Wakasungunurwa kubva mumaoko erima. Tarira vakorose yokutanga ndima 13. Kwaiye Jesu wakatisungunura kubva kumaoko erima, vakatipinza munyika inotongwa nomwanakomana wake. Saka Mwari maonero avanotiita vakutiona tiri vanhu vari munyika inotongwa nomwanakomana wavo wavanofarira. Hatichisiri mumaoko erima. Satani hachina simba rokutitonga. Tava munyika inotongwa naJesu. Asi vakaparidza ruponeso kuti vatipinze munyika iyoyo. Panenge pachiparidzwa shoko roruponeso, vose vanogamuchira shoko iroro vanhu vavapinzwa munyika inotongwa naMwari, vachisungurwa kubva mumaoko erima, vachipinzwa munyika inotongwa naMwari, inova nyika inotongwa nomwanakomana wavo muponesi Jesu. Chimwezve chakanaka, vanotipa rugare, vanoita kuti tigone kuyanana naMwari. Tava vanhu vamwe chete naMwari. Imbofunga uchirarama upenyu hwaunenge uri werudzi rwaMwari, muchiwirirana naMwari, muchifambidzana naMwari, muchinzwanana naMwari. Ndo zvavakauya kuzoita. Vakauya kuti izvo zvigoneke. Ndai kutsamba yechipiri kuvaKorinde, chitsauko 5, ndima 10. Kwai Mwari vakanga vari muna muponesi Jesu, vachidzosa vanhu kwavari, vasingavaverengeri zvivi zvavo. Havasi kukuverengera zvivi zvako, vari kukuyananisa naMwari, vari kuita kuti uve werudzi rwaMwari. Izvo zvinoshamisa. Havasi kukuranga. Ngatitaridzei vaRoma chitsauko 5 ndima yekutanga. Tarirai zvavanotaura. Kwanzi, naizvozvo zvatinoruramiswa nokutenda, ngative norugare kuna Mwari naShe Jesu. Kwanzi, kwaita norugare kuna Mwari naJesu, naShe wedu Jesu muponesi. Hakuna kumwe kwaunowana izvi, hapana kunamata, hapana chimwe chaunganamata chikakupa zvinhu izvi. Zvinongowanikwa muupenyu hwavatsvene chete. Hapana imwe nzira yekunamata inokuwanisa zvinhu izvi. Hazvina basa kuti wanga wakazvipira zvakadii. Mune imwe nzira yokunamata. Hapana imwe nzira yokunamata inogona kukupa rugare naMwari. Hazvitogoneki.
what religion do you get deliverance from the power of darkness? They don't even know about that. ndeipi nzira yokunamata ingakusungunura kubva kuruoko kwerima? Hapana. Asi muna muponesi Jesu uno rugare naMwari, uno rugare naMwari. Therefore, being justified Naizvozvo zvatinoruramiswa nokutenda, ngative norugare naMwari naShe wedu muponesi Jesu. repeat of God. Haleluya. That's wonderful. That's wonderful. And here's another thing. Hechino chimwe zvekare chaunowana muruponeso, Salvation, chaunowana muruponeso, the supplanting of your human life, unoshandurwa rudzi the supplanting uchiitwa weropa raMwari, which you were born, unoshandurwa rudzi with which you were born, placed wosaramba uri munhu weropa revanhu venyika ino, wova munhu weropa raMwari. of Jesus Christ. That's the biggest thing in all. Icho ndo chinhu chakakurisisa panyika pano pose, ndo chinhu chakakurisisa panyika pano pose, tokuti ropa revaMwari rinogona kuiswa muvanhu venyama. Vanhu venyama vagova vanhu veropa revaMwari, kureva kuti ropa revanhu venyika ino rawakazvarwa naro robva rabviswa opuwa ropa ravaMwari. That is the whole subject of Christianity. Ndo zvinoreva kuva mutsvene waJesu, kuva muKristu. That is the whole subject. Ndo zvazvinotoreva izvozvo. That's why it's not a religion. Ndosaka Human life, chiKristu isingori nzira yekunamata. which is myrrh by Kwai your human life, ropa rako ropa revanhu venyika ino risina simba, rakakurirwa, rinotsiviwa neropa ramuponesi Jesu. that's what he called. He called it ndo saka vakati upenyu unenge wava noupenyu husingaperi, in life or eternal life in the Bible. There's a slight difference between the two. They're interchangeably used, but they're not exactly the same. Everlasting life is saka eternal life. mubhaibheri tinoona mashoko maviri. Kwanzi upenyu husingaperi noupenyu hwevaMwari. Upenyu husingaperi, upenyu hwavaMwari, asi hune pahunenge hwatangira. Mwari havana pavanotangira nepanogumira, And his life is indestructible. uye havana chinogona kuvaparadza, nokuti vane upenyu hwevaMwari, ndeveropa revaMwari. Beautiful description of Jesus Pane imwe tsananguro yatinopiwa pamusoro paJesu is in St. John's Gospel chapter 1. iri muna Johani yokutanga chitsauko It says, no man had seen God at chitsauko chegumi nesere. Kwanzi hapana munhu wakaona Mwari asi mwanakomana wavakazvara chete, bosom of the Father. ari pachifuva chaBaba, ndiye wakatizivisa Mwari. Ndo mamwe mashoko anoshamisa chose iwayo. What he's saying to you? He says, no man has seen God at any time. Kwai Mwari, hapana munhu wakamboona Mwari, chiso chaMwari. Kwai asi mwanakomana wavo wavakazvara mumwe chete, The one and only. mwana mumwe chete wavakazvara, iyeye wakasiyana navamwe vese. You don't have another one that's like him. Hapana mumwe wakaita savo. Ivo Jesu ndiye mwana wega werudzi irworwo vava naye. Havana mumwe mwana wakafanana nayeye. Panguva iyoyo ndivo vega vanga varipo verudzi irworwo. Jesu ndiwo mwana wega wavaiva nawo werudzi irworwo. That's what he means. The only begotten, the monogenes of God, the only Mwana waMwari werudzi irworwo ega, mwana oga waMwari werudzi irworwo. Think about it. He's growing up, he's a little boy, but
Saka Jesu vakakura vachingoita sezvimwe zvikomana zvose munharaunda, asi vakanga vari mwana woga werudzi irworwo wakanga azvarwa naMwari. Then he says, the only begotten Son which is in the bosom of the Father, he Kwai mwanakomana ari pachifuva chaBaba ndiye wakatizivisa Mwari, kureva kuti Jesu vakauya vachititaridza zviri Mwari, vakauya kuzotitaridza zviri Mwari, vakauya kuzotitaridza unhu hwaMwari, achititaridza kuti Mwari vakaita sei kana vari mumuviri wemunhu wenyama. Vakauya kuzotitaridza kuti kana Mwari vakauya vari munhu wenyama vanoita sei. so that life that he had, Saka ropa iroro riri mavari ndo ravanokupawo iwe, wova werudzi rwavo. Ndosaka vachiti unobada kuzvarwa kechipiri, wakazvarwa uri weropa revanhu, asi zvino unobada kuzvarwa uri weropa raMwari, wofanana navo. Haleluya, malesete. Ndosaka tichiparidza shoko roruponeso, tichizivisa vanhu kuti zvinogoneka kuti munhu upi zvake, munhu wose anogona kuwana ruponeso urwu. Unogona kuva weropa raMwari, unogona kuva weropa raMwari, unogona kuva weropa raMwari, nokuti hazvibhadhariswi. VaRoma 8:3, tarirai zvinotaura neBhaibheri, kwai nokuti mubayiro wezvivi rufu, asi chipo chokungopiwa chaMwari upenyu husingaperi kubudikidza namuponesi Jesu Ishe wedu. Hautamburiri kuti uve weropa raMwari. Mwari vanongokuita weropa ravo. Hauiti zvokushingairira kuti uve weropa raMwari. Chipo chaunopiwa naMwari unochipiwa kana uchinge wagamuchira muponesi Jesu. Kana wagamuchira Jesu, mweya wako unoitwa weropa revaMwari. Haugoni kuhushandira, haugoni kuhutenga. Hazvina basa kuti washingaira zvakadii, haugoni kuhushandira. Asi kana ukagamuchira muponesi Jesu, kuti ukaziva kuti zvaita Jesu zvavaiti vari ndizvozvo, ukagona kugamuchira izvozvo, uchipupura kuti Jesu ava ndo vakutonga upenyu hwako, kubva panguva iyoyo yaunopupura kuti ndo vakutonga upenyu hwako. Ndikandikuudze, ukasataura nhasi kuti Jesu ava ndo vava kutonga upenyu hwako, rimwe zuva uchazowana kuti ndivo vari kutonga upenyu hwako, asi unenge watononoka, nokuti zuva iri rinenge rava zuva rokurangwa. Ndo paunenge wakumanikidzwa kuti uchiziva kuti ndivo Ishe ndo vanotonga. Asi nhasi unogona kusarudza kupupura kuti Jesu ava ndo vakutonga upenyu hwako, ugoshandurwa rudzi, ugoitwa weropa ravo. Panyika pano zvausingagoni kupiwa nenyika ino, rudo nokururama, haugoni kuzviwana neimwe nzira. Mwoyo wako unozenge wazara norudo, unova wakarurama. Ivo vanozotanga kuona somunhu akarurama. Unoziva here kuti ivo vanokuita munhu wakarurama? Unoziva here kuti nezvivi zvose zvawakapara, nezvakaipa zvose zvawakapara, muponesi Jesu vanokupa kururama, vanokupa sechipo. Ndo chimwe chakanaka chose, vanokupa kururama kwavo. Izvo zvinoshamisa, ivo ndo wakarurama, ivo ndo wakarurama, asi vanokupa kururama kwavo. Wogona kumira naMwari sokumira kwavanoita ivo. Unozova wakarurama sezvavakaita, wakachena sezvavakaita, uri werudzi rwavo. Katare muna vaRoma 5 ndima 19. Kwai nokuti kana nokudarika kwomumwe rufu rwakabata ushe nomunhu uyu mumwe,
zvikuru avo vakapiwa nyasha dzakawanda nechipo chokururama, vakapiwa chipo chokururama, vachatonga muupenyu huno pamwe chete namuponesi Jesu. Havazi kuzorwara muupenyu, havazokurirwi, havazoshayiwi chokubata muupenyu, asi vachatonga muupenyu huno, vachatonga pamwe chete namuponesi Jesu, vachatonga vakamiririra Jesu. Vaya vanotora nyasha dzakawanda nechipo chokururama, chipo kururama, chipo vari kuchipa kuno munhu wese wese, vari kuchipa kumunhu wese wese. Unochida here chipo ichochi? Unofanira kutochida, unofanira kuchikumbira, uchigamuchira. Unogona kuti uchigamuchira iko zvino chipo chaMwari unogona kuti uchiwana iko zvino. Ndoda kunyengeterera iko zvino muchinguva chishoma shoma. Ndoda kuti ugamuchire muponesi Jesu. Ukavagamuchira iko zvino, ndoda kuti uzive vakatokupa zvakanakisa zvedenga, hapana zvimwe zvavangakunyima zvakanaka. Vakakupa zvese, zvose zvinowanikwa muna muponesi iko zvino, kwose kwauri. Ndoda kuti ugamuchire Jesu nomwoyo wako wose. Oti mfudzi Kristu, handisati ndanzwisisa zvese. Aiwa, ufane kumirira kusvika unzwisisa zvese. Ingonzwisisa zvandakuudza izvozvi. Zvingava zvitsva kwauri, asi chokwadi ndezvechokwadi. Mumwoyo mako unoziva kuti zvandiri kutaurira ichokwadi. Usamuramba wakamirira. Zvigamuchire. Simba remharidzo iyi ngarishandure upenyu hwako, ngazviitike kwauri iko zvino. Uri kuzoshanduka iko zvino. Taura mashoko aya nomwoyo wako wose. Mwari vanozokunzwa. Ruponeso rwatanga tichitaura unozoruwana muupenyu hwako. Taura mashoko aya. Itimi Jehovha Mwari, ndinogamuchira muponesi Jesu, mwanakomana waMwari. Ndinogamuchira kuti vakafa pamuchinjikwa kuti vandiponese mweya wangu. Ndinogamuchira kuti Mwari vakavamutsa kubva kuvakafa, vevapenyu nhasi. Ndinopupura nomuromo kutonga upenyu hwangu kubva pazuva ranhasi. Ndinokutendai Ishe, maponesa mweya wangu. Ndava weropa renyu zvino. Ndaponeswa. Ndazvarwa kechipiri. Ndava mwana waMwari kubva pazuva ranhasi. Amen. Vanaona matamnamato iwoyo, ndoda kuti uzive kuti Mwari vakunzwa uye vakudavira, ndoda kunyengeterera. Baba, muzita raIshe Jesu ndinonyengeterera munhu wose wana matamnamato iwoyu. Ngavachitanga kuzikanwa nezita raJesu kubva panguva ino. Satani hauchina chako mavari. Vava munyika inotongwa naMwari. Vava vaJesu muponesi. Ndovaropafadza neshoko renyu, ndovaropafadza nerudo rwenyu, ndovaropafadza nenyasha dzenyu, ndovaropafadza naMweya Mutsvene, muzita raIshe Jesu muponesi. Amen. Waropafadzwa, waropafadzwa zvino, waropafadzwa nhasi. Ndinotenda Mwari nokuda kwako, waropafadzwa. Chipo chakakosha, igwaro diki diki rinonzi zvino zvawazvarwa patsva. Titumire kero yako tigokutumira gwaro irori. Fana kuriwana nhasi. Tugogona kutanga kuti vasina kuziva kuti tikasire kutanga nhasi. Takazvitaura hedu pose patachigadzirira, asi vamwe kuda vanga vachifunga kuti
tatanga na 4 nhasi tatanga na 3 ndoziva kuti kuna vamwe nguva dzacho dzakatosiya zvachose. where you are, and some are several hours behind us. You're still in some afternoon somewhere. But glory be to God for asi tinotenda Mwari nokuda kwezvavari kuita. I thank God for you. Tinotenda Mwari nokuda kwako. Nhasi ndo zuva rokutanga, mangwana tikusangana zvekare, svondo tikusangana zvekare. Thank you, Lord. Thank you. Nokutenda Ishe. Thank you, Lord. Can I hear a couple of them? Kai timbonzwa muchapupu huripo. Praise the Lord. Thank you so much, Pastor. We have a testimony here from Pakistan. Neuchapupu wabva Lusa has been kuPakistan. paralyzed for 4 years. Uyu wanga akaremara for 4 kwemakore Yes. manomwe. And as she was watching and you prayed during the healing stream, she got up out from her wheelchair and she's now Asi walking. muchinamata abva aibuda 4 years. mungoro yevakaremara That's wonderful. That's akatanga wonderful. kufamba. That's Then we wonderful. have Iris from Venezuela. From Uyo Venezuela. ndo She couldn't kuVenezuela stand upright or walk wanga properly, asingagoni but now kumira she's healed of kuti joint twasa. pain, Asi sciatica, wapora and zvino. scoliosis. She's That's healed. wonderful. Wonderful. Haachafambi akakombama. Wonderful. Glory to God. Glory to God. Pastor, you prayed for Ravi on the screen. Yes. And Pane he was on the wanyengetererwa wheelchair, half of his body was panhare. paralyzed, but instantly he got up as you and Wabva Pastor Benny were praying atopora for him, and he atosimuka kubva started pangoro walking yevakaremara I remember ndobva from the Yeah, United that utomuka. Arab screen. Emirates. Yes, That's sir. right. That's Yes, right. Pastor. Hallelujah. Oh, congratulations, Ravi. Congratulations. Glory to God. Now, there's some who came to share their amazing testimonies with us today. Kune vaya vamwe vauya kuzotiudza uchapupu I'll pray for hwavo. you in a second. This is from Ndichakunyengetererai Just a second. muchinguva chidoko-doko. Where are those who came to share their testimonies with us? Come. Ndoda kunyengeterera vaya The Lord is gracious. vauya The Lord is kuzoti gracious. The Lord is pa gracious. uchapupu hwavo. Ndoda kuvanyengeterera. Oh. Mwari vane nyasha. That's wonderful. Haleluya. Wonderful. Zvinoshamisa chose. That's the musician. Yes, I remember. The pastor. Haleluya. The Lord is wonderful. Thanks for coming all the way. Ndokutendai nokuda kuuya kuzotipa uchapupu hwenyu. Which one was dead? You were dead. Wanga akafa uya ndoupi uyo. That's your wife? Your sister? Oh, hallelujah. The pastor's wife. So you didn't want to let him go. Wow. Gracious. God is gracious. Amazing. They came all the way to share their amazing testimonies with us. earlier on in the Vabva kure program. ndo vanga vachitipa uchapupu hwavo ava. You from Sweden, from Eritrea. Vamwe vabva kuEritrea, vamwe From Sweden. You kuSweden. live in Sweden now. Where the guy who jumped up from the stretcher? That's wonderful. That's wonderful. Glory be to God. Ndiye wakaita zvokuuruka kubva You were panhoo. praying for your family members. Yeah, I heard what you said. God heard you. He heard you. He heard you. Oh, hallelujah. This is a pastor Uyo mufudzi uyo. from Iran. Wabva I'm sure you're going kuIran. to pray for him. I think you should pray for him. Yes, I will pray for the others, but I want you to pray for this man. Oh, Yes, sir. hallelujah. And Thomas. the one from South Africa, you were sharing that wonderful testimony. Yeah. Wow. Thank you, Lord Jesus. Thanks for your grace, Lord.
Ubalasila karamala kwande. From Russia. Amwaba ku Russia. Was she on the stretcher? Last healing streams? Oh, wonderful. God is great. Hallelujah. Precious Lord Jesus. Thank you for blessing each one of them. Kristo wakunyengeterera. Abraku de kusia de yastraka bolestrom shalom. He has a calling to the ministry, this guy. So I'm going to ask the two of you. Pastor Ben is going to pray for both of you, right? You come this way. Oh, thank you, Lord. Thank you. Hallelujah. It's wonderful. Oh, hallelujah. Kalabaya kosotora malakasa drak malistrom shalom. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Can we pick up the dear lady from China? Yes, please. Oh, hallelujah. Are you both from China? Does she speak English? Yes, she is today's testifier. I'm sorry? She is today's testifier. I'm the translator. Okay, she's the testifier and she's the translator. I see, you're She can't translator. speak English. So I you will China. and you came here from China. Yes. Oh, We hallelujah. came here from China. We fly from China. Oh my Lord. Can I give you a hug, both of you? Yeah, of course. Oh, hallelujah. I love the people of China. I pray for you and your people all the time that the Lord will bless you, because you have suffered. You've suffered persecution. And I pray the Lord will bring a great move of the Spirit in China. A lady wrote me a letter years ago, and I have it framed in my home. She said years ago, she's a pastor in China, the underground church. She said years ago, all they would do is they would watch Bunky and myself on the old, those old tapes, you know? Yeah, the old cassettes. And she said, you have no idea how blessed we are. And I'm so grateful you're here. I'm so grateful the Lord has touched you. Can we all stand up and pray for China? That the Lord will really move in China. They say that the two nations that have a mighty move of God today, and the church is growing greatly, is China and Iran. And Iran, according to the news today, the church inside Iran is the fastest growing church in the world. That's what I hear, and I read that. I read that. It used to be China, but I think maybe China and Iran are probably, it's about equal in growth. But we need to pray right now for China. Would you pray in your language? Makosa mashiga drakia makosa dilapis drakia makosa diastrakia makosa. But you pray in it's Mandarin or Chinese? Chinese, okay. So you pray first, and take about just two or 3 minutes, and talk to the Lord, and ask Him to move in China with fervency, like fervency. Okay. You let her use the mic. Thank you, Pastor. 在主耶稣基督的名里，我宣告，我们伟大的中国将要成为这个世界上将福音传遍地极的那个最伟大的国家。
在主耶稣基督的名里，我们整个国家所有的人民，每一个家庭，每一个角落，都被大大的被圣灵所充满。在主耶稣基督的名里，神的爱光照着每一个角落。哈利路亚！感谢赞美神。亲爱的阿爸天父，感谢你，赞美你，感谢你的爱，感谢你的良善，感谢你一切的信实。哈利路亚！感谢你，感谢你将这所有的永恒不朽的生命带给这个世界上所有的灵魂。哈利路亚！感谢。谢谢你的，谢谢你所有的一切的恩典。Thank you, Lord. I pray for every family, everyone in China with love, God, because of your love, you have light everyone who are in the darkness, and every Chinese people, and every family, and the Holy Spirit will spread, and fruit of every family in China. Hallelujah. 在主耶稣基督的名里。请你打开每一个人的眼睛。Please open everyone's eyes. 让他们的眼睛看到，让他们的 open their eyes. Let their eyes can be open. Let their eyes can be seen. Let their ear can be open to hear. It was Pat Robertson, Paul Crouch, myself, separately. I was the only preacher, they told me, that was hosted in the People's Hall for dinner in Beijing. And I did not know why I was there. So I took some pastors with me. And then I said, why am I here? They said, well, because you have influence in America and we want to pass the trade agreement. The trade agreement at that time was in Congress. They were hoping I would help them somehow by saying something on my program about it. And I went to Nanjing and I went to other cities. And one place I went to, and I met with many officials, one place I went to, and I had a group of preachers with me, dear Fred Roberts from Africa and others. He was an apostle in South Africa, this man. And this one of the officials says to me, he says, you know, he says that the church in China will not survive. I got very angry with him, but I kind of held my peace, you know, I didn't say anything. He said, well, they believe in healing. They're mostly peasants who believe in healing. He said, that's not going to last. And then I said, Jesus said, I will build my church and the gates of hell will not prevail, neither will you. And I said, meeting is over, and I walked out. Today the church is more alive in China, and the same man probably that told me that is dead himself. But the church is alive. No matter what persecution comes, Jesus is bigger than the Chinese government. So we prayed today, and God will do it. All right? Now I'm going to ask all of you in this house and around the world to pray for China every day. And okay. In this school, but I've grown up in Tehran. You're going to go back to Iran after this? I'm living in Croatia because of persecuted of okay, Jesus. So you live in Croatia, but your home is Iran. Okay. Yes, so but I have that calling, and I know one day I will be in Iran. I will evangelize to our religious leader. Let me tell you something. I know one thing. I know one thing. Before God takes me home,
I will preach in Tehran. I've known that for years. One of these days, the present regime will collapse. Because 80% of the people don't want them. So we need to pray that liberty will come inside Iran. Okay? And I pray the Lord will fulfill my dream. I've had that dream in my heart that I will preach in Tehran. Now you're in Croatia preaching most likely to people from Iran, I suppose. Yes. So right now we're going to pray for you. But God healed you of what? I had a fistula. You had what? Fistula. Fistula. Okay. Yeah. And after 12 years, I got healed in last healing stream in July when Pastor prayed for us. And what do you want us to pray for now? I want you to pray for my leg and Well, my hand. God already healed you. Forget that. Okay. What do you want us to pray for when it comes to your ministry? Forget your leg now. Everything's Okay. fine. What do you want for yourself, your ministry, Bless me. Well, we will both bless you, brother. That's a double blessing right here. Okay, give me the mic so we can I give that mic to somebody? Okay. We will. Let's be done with this. Lord, bless this wonderful pastor. In Jesus' mighty name. Let your power descend on him. Thank you, Lord, for the anointing. Thank you, I give you the praise. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Lord. You're from Tunisia? بتحكي عربي؟ منيح ها؟ Good, okay. أنا العربي شيء مقطع شوي, but it's all right. I love this is beautiful. Are you a pastor too? You have a calling on, I'm sorry? I got a calling to be a pastor. You have a calling to be a pastor in Tunisia. So you're going back now to Tunisia? Good. Lord, use him. I'm sorry? I just lost my brother, 46 years old from heart disease. So we have like a warfare. I want a special praise for my family to be protected also. Lord, first of all, we pray that you'll bless him, guide him, show him your way, your will for his life and ministry. Open the doors Thank you, Lord. for this man to minister the gospel in Tunisia. Thank you, Lord. That the entire Arab world Thank you, Lord. come to your knowledge. Wonderful Jesus. Thank you, Lord. Now, Lord, meet that need in his family. Yes. As the anointing, brother. Thank you, Lord. As the anointing. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, glory to God. Thank you all very much. May go back to your seats. Thank you very much. God bless you. Thank you. God bless you. I understand that we have some ministers even from Iran. We're going to see, well, they'll be here till Sunday. We'll introduce them. Yeah, there's several others. Yes, from Iran and other countries. So we've got several ministers of the gospel with us. On Sunday, we're going to be introducing them to you. Is that Pastor Rasvan? How are you? Good to see you. Yeah, we're still Sunday. Bishop McClendon. Wonderful to have you here. Always a joy to see you. Wonderful, wonderful, wonderful. Pastor Dan. Everybody loves Pastor Dan. Oh, did you catch it?
Hi. Kai. Did I get it? Bishop Kai. Come. I didn't know you were this tall. My goodness, I see you on TV. You don't look this tall. You're always sitting. So, oh my goodness, the guy's tall. Good to have you. Thanks for all your amazing contributions on Love World 24 International, LN 24 International. Thank you. I thank God for what He's done in your life. You're amazing. Hi. So we're going to be having another very special session tomorrow. And on Sunday, Pastor Benny and I and the ministers present, we're going to be praying for all the nations of the world. You know I like to do that, especially on the last day. And we pray for all the families around the world. And I must thank you tonight. Thank you for joining us, and thank you for joining early. We'll begin again 2 p.m. GMT +1 tomorrow, and it's going to be an extraordinary time in the presence of the Lord. Make sure to tell anyone else who didn't hear about it and who didn't join us today. I want everyone to be a part of this. God bless you. We're going to do a song. We're going to do a song in closing, and the choir is going to lead us in unending praise. And while we're doing it, you can give an offering to the Lord today. Use the details on the screen. Use the details on the screen. Be sure to give an offering. It's important. When we gather around the Word of God, that's what we do. So do it now.
your beauty, Lord. Oceans roar your praise. Mountains stand singing holy God. The skies sing for joy. Creation joins in chorus, singing unending praise to the Most High God. Praise, blessing, and glory be to God, enthroned into Christ the Lord, forever and ever. To the one who sits on the throne, praise be to God, enthroned into Christ the Lord, forever. To the one who was and is to come. Be to God, enthroned into Christ the Lord, forever. To the King of Kings and Lord of Lords, be to God, enthroned into Christ the Lord, forever. Good night and God bless you.